Ichocho. Kutumirwa kudenga maZimbabwe matatu. Kunodzoka kwane 3 mapati. Ndatina kubatana. Dai takabatana dai tiri kuteerana. Dai Joranisi makaenda kudhara hasi muZimbabwe ndirikutaurai kuti hasi muZimbabwe. Yes, please. Ndirikutaura haadi kuti aite debate neni muZezuru inini. Inini tribe yangu ndiri muZezuru. Haadi kuti agare neni pa table titaure. Kuti baba wako akabva nekupiwe. Haana right yekutonga iyo nyika iyo iya. Haana right kana one time. But isusu manje nekusabatana kwenu tabva tampeji. Chance. Iya iye zvinoto munetso kuti nekutadza kwese kwandaita nekuponda kwese kwanda kuita ndichiri president nanasi. Zvinoto munetsa mbamake. Because isusu atisuda kubatana kuti tibise munhu akaipa kudai. Tinosvika kupita kadai. Chere gira yo.